Salmeat Tunz. Temene tariro rechina nakapupi uva yepanyika ipupi. Tough Jones on the You think I think akatambudzika nguva refu wachirwara zvikasiya zvamuzakadza muviri. Kana mufananidzo yake kapa yaitorwa waitoramba kuti ndizvo zvaaiga. Urwere wakamutambudza aingogara achiungudza. Chikafu chekutyanga osarudza kana kuyekta kwanga kwomutambudza. Kazongoterega ndizorore umutambire wokumakore. Kani Marabha mumwe wetu watirwadzisa kani moyo yedu. Salmeat Tunz. Famba zvakanaka mweya wakachena. Sara tichasara zvakanaka sangana pakudenga. Kani famba zvakanaka kani mweya wakachena. Kani sara tichasara zvakanaka sangana pakudenga. Easter isati yatopfura Tough Jones wazviona. Marabha akatotibirira. Salmeat tingoripo pagona. Sati tapedza kutotema tatenda. Totomuka kunzonzi Marabha aenda Lorenzi wekwamedu Sakah. Salmeat Tunz.